vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Naye mukoma, mudzimai wangu ko ndingagomuudzawo seiko kuti chikwambo changu chava kuda ropa nekuti ndakaputsa mhiko. Mushure mekunge ndaputsa mhiko idzi dzandakaputsa last month ndokubva ndazoita bonde naye mudzimai wangu. Ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichiita bonde naye mudzimai wangu uyu for about 25 days, asi ndakazokonewa mukoma ndokubva ndazongokaruka ndaita bonde naye mudzimai wangu uyu. Saka ndava kushaya kuti iye ndingamuzivisawo sei kuti vadzimai ndo zvakaitika izvi. Ndakabvawo mukuromba, saka mhiko dzangu kuti titange kuita mari ndainge ndichinzi handifaniri kuti ndinge ndichisangana nemi pabonde, because chikwambo ichi patakaenda tichinotora mishonga iyi, mishonga yacho yakabva yazoiswa muzvibereko zvevakadzi vedu, zvikabva zvanzi vakadzi vedu ava vachazotakura nhumbu dzavasingazivi. Nhumbu idzi dzainge dzichazozvarwa after 25 days. Saka taisafanira kuti tinge tichizorara nemadzimai edu. Ende pakuru rose iro randakaenda naro kuMozambique tichienda kunoromba, vose mukoma Nashi vakatokwanisa kutobudirira, ende vanhu vari kutenga motikari semotikari mukoma. Seizvezvizvi kuchechi kwacho kwatinoenda, vose avo vandakaenda navo kuMozambique vava kutofamba vari convoy. Inini ndini ndoga ndisina motikari apa mhiko dzangu dzapanduka. Saka chikwambo ichi chiri kuti icho chinondinzwira tsitsi, because chinoziva kuti ndinobvawo kumhuri inotambura zvekare. Handina kana tarisiro yekuti ndinokwanisa kuzonziwo umwe musi ndazongomukawo ndaitawo mari. Saka chikwambo ichi chiri kuti icho kana kuri kunzi ndikachipa ropa, once ndikagara ndachipa ropa, chinobva chazondikanganwira mhaka dzangu dzose idzo dzandakachikanganisira, then chobva chazotanga kundipa mari. But icho chiri kuti wakakanganisa mhiko ndiwe. Saka kana mune ramangwana ndikazoti ndipewo ropa nekuti ndanyanya kushanda ndisina chandinonwa, haufaniri kuti unge uchizoramba, because iwewe ndiwe wakakanganisa mhiko. Asi kubva pawakazondikanganisa kukura kwangu, pandainge ndichirarama ndirimo muchibereko chemudzimai wako asati azondizvara, ndipo pawakabva wazondikanganisira. Saka kuti ndinge ndichikuregerera, ndinoda kuti iwewe unge uchideura ropa. Pari zvino achisati chataura kuti chinoda ropa rei. Vanhu vaMwari, handina kana plan and I do not have any way out. Handizivewo kuti is it necessary kuti mudzimai wangu ndinge ndichimuudza, kana kuti ndongopa chikwambo chacho ichi go ahead chobva changotora wacho iye wachinoda. Kana ari mudzimai wangu, I know kuti she is safe, because pano nepapo in life chinofanira kuti chinge chichizoita chichimushandisa. So handifungi kuti chingatanga nekusacrifice mudzimai wangu. Nyaya yangu mukoma payakatangira, it was all because of peer pressure. Kwedu kuchechi uko mukoma, tingangoti kana uri munhu asina mari kuti unge uchionekwa sekunge uri munhu, panoti netsei, because mari ndiyoyo inototunga muchechi medu. Saka kuti unziwo uri someone, unge uinewo tumabhindauko twako tunenge tuchikupawo mari. And yes indeed kuchechi kwedu kune mamillionaires ekuti isusu varombo, kana kuri kunzi tikasa-contributor, vanokwanisa kutongo-contributor for the daily runnings of the church. Asi mukoma Nashi, isusuwo kunyange zvedu tiri varombo tinenge tichidawo kuonekwawo tichimira paya panopleja pazvinonzi vana baba muchange muchizotenga chakati, iwewe ukwanise kuzoonekwawo uchiisawo ruoko rwako ipapo. Ndo zvakazokonzeresa kuti inini nemadzishamwari angu tinge tichizofamba mukunofamba, ndipo patakazosvika kuMozambique ndokubva tazorombeswa. Tichinorembeswa takabva taudzwa kuti mishonga iyi yainge yatoiswa muzvibereko zvevadzimai vedu, because vakatoita zvekutodanwa ndokubva vatouya pamira, tikabva tatovaona vadzimai vedu. Ende zvatakazoitiswa ndezvekuti waiti paya wakaisa sikarudzi yako pamira iroro, apo kana mudzimai wako aapia pamira, wairamba wakatsimbirira sikarudzi yako
pamira iroro. Saka waizotoburitsa mbeu iyo ndiyo yainge ichinzi ichazosangana nemushonga iwoyo uchinopinda muchibereko chemudzimai wako. Ndo zvakaitika ipapo mukomanashi. Tose takakwanisa kuita mhiko idzi, painge pasina kana dambudziko, asi takabva tazoudzwa kuti paya patinenge tazodzoka kuno kwatiri kuraramira tiri, hataifanira kuti tinge tichizorara nemadzimai edu for 25 days, nekuti mishonga iyi ichange ichizokura kuzonosvika ichizoita zvikwambo zvekuti mune ramangwana zvinenge zvisingazodi ropa, because zvinenge zvangofanana nevana vanenge vazvarwa nemudzimai wangu neni. Saka mwana haangazourayi vabereki vake. So ndo nyaya yainge iripo ipapo. That was part of the deal. Asi inini mukoma ndakazoti ndadzoka kuno, ivo madhamu nekuzofambawo muzvina vachidzidziswa, vakabva vazotanga kuita ma-experiments avo. Inini mukoma ndakatoita nguva ndichitorara ndakapfeka trouser rangu zvekare nemini brief yangu. Asi pane umwe musi ivo madhamu pavakazopopota, because vainge vava kufungidzira kuti zvimwe kuda maybe ndine sick or something else, vakapopota mukoma. Ungazozviziva kuti ndiye munhu waunoti munhu waMwari uyu. Vakandituka mukoma pamberi pevana, vakabva vati kana ndikaramba kurara navo zvinoreva kuti kana ivo vakazohura ndini ndinenge ndakonzeresa. Ndakachema mukomanashi, ndakaenda kubedroom ndikabva ndatanga kuburitsa misodzi, because mudzimai wangu kuti ndinge ndichimuzivisa ndakabva ndaona kuti ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichimuzivisa. Zvino mukoma takazoti tarara, vadzimai vangu vakabva vanditi ndinokumbirawo kuti ndingorarawo ndakaiguma, hapana zvatinoita. Ndo mistake yandakazoita. Ndakabva ndazongopfeka kaboxer short, but musi wacho iwoyo ndakarara ndisina kupfeka mini brief mukati, ndichingoitirawo kufadza mudzimai wangu. Takati tirere kudaro, ivo vakabva vazondipira gotsi ndokubva vazotanga kutambisa chiuno chavo sezviya zvinoita munhukadzi kana murere muchishandisa staira iyoyo. Then mukoma ndakazoti ndarivara, sikarudzi iya vakazongoramba vachingotamba nayo, apo ndainge ndatobatwa nehope. Iyo yakabva yadavirira kuzonosvika vachizosimudza makumbo avo vachizotanga kuita bonde neni. Inini pandakazomuka mukoma, it was already too late, because vainge vakandibata ndokubva ndazongoproducira mukati mavo. Ndakati ndichingonoproducira mukati mavo mukoma, ndakabva ndatoona n'anga iyo yakatirombesa yekuMozambique yakangonditi, ko waiteiko zvandanga ndakupa mukana wekuti unge uchiita mari, saka waiteiko nhai iwe? Ndokubva yatonyangarika. N'anga iya yakati yanyangarika mukoma usiku hwose mukoma. Mushure mekunge n'anga iyoyo yanyangarika, handina kana kuzombokwanisa kuwana peace at all, because ndainge ndava kungozvibvunza kuti ko what is going on. Then after a couple of days ndipo pandakatotanga kutoonawo chinhu chinonzi chikwambo. And chikwambo mukoma chinhu chiri very funny, because pandakachiona ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda kainge kari kamwana kepanext door kainge karasika, because kamwana aka ndakatokaona kachitofambamo muyadhi medu imomo. So ndakabva ndatosimuka paya ndichitodana vadzimai vangu. Asi chakandinetsa mukoma ndechekuti ndakati ndichizama kudanidzira izwi rangu mukoma rainge risina kana kwarainge richimboenda. Ndakatonzwa kuti izwi rangu rainge rashoshoma. Mukoma nashika mwana kaya kakabva katanga kutaura neni, kakabva kati, iwe nyarara, iwe gara pasi, because ndiri kuuyapo pauri ipapo. Mukoma ndakagara pasi, makumbo angu achidedera. Ndakakazoti kasvika paya pandainge ndigere, kachikwambo aka kakabva kasvipira mate mumaoko ako, ndokubva kandipa mate aya, kakabva kati nanzva mate awa. Mukoma nashi kuti ndinge ndichiramba, ndakanzwa hana yangu ichiramba, ndokubva ndazongotanga kunanzva mate aya ako awo akainge kasvipira mumaoko ako. Then ndikabva ndanzwa ndichinzwa zvivindi. Mukoma nashi kakabva kazotaura neni, ndokubva akazondiudza nyaya iyo yandakuudzai paya pandatanga kutaura nemi, kuti chikwambo ichi chava kuti icho chiri kuda ropa. Zvino n'anga iya yekuMozambique yakati inini nditori nelaki, it is far much better kuti ndinge ndichiita izvo zviri kudiwa nekachikwambo aka nguva isati yapera, hanzi kana kakazotsamwa mune ramangwana zvinhu zvinokwanisa kuzondiomera. So mukoma, nepressure iyo yandava nayo yekuti vamwe vangu avo vatova nemotikari dzavo, iko zvinozve vatova neclub yavo yekuti
ivo vari kuti after every 4 months kana kuri kunzi pakangopinda motikari nyowani inenge yapinda pamarket, ndiyo motikari yavanofanira kuti vange vachienda kunotenga. Umwe neumwe anofanira kuenda kunotenga motikari iyoyo. Zvaizvezvi mukoma, vamwe vangu ava vari kufamba nema-VW amaroko awo ariko mazuva ano emaziso makuru, ndo avari kufamba nawo ende vanofamba ine convoy. Kunyange tikanzi soon after church kana tikaenda kubhora paya vanenge vangori in that convoy. Hongu ivo zvavo havazondisiye, but moyo wangu unenge uchingorwadziwa. Zvino handichazivi kuti ndoita sei. First of all, mudzimai wangu handizivi kuti ndingamuudza sei kuti chikwambo icho, zvikwambo zvatakaenda tikanotora kuMozambique, changu ndicho chakapanduka because iye akazonditempta kuzonosvika achizoita bonde neni, tikabva taputsa mhiko. Ende vamwe vangu havana kuputsa mhiko dzavo, navo vava kuenjoya mari isina kana ropa mukati. Zvino zvangu zvava kutoda ropa kuti ndikwanisewo kubata vamwe vangu. Handidi kusiyiwa mukomanashe, handidi kusiyiwa nevamwe vangu ndingori murombo, because hanzi zvakangofanana whether I agree or whether I refuse. Hanzi chikwambo ichi ndatova nacho, saka zviri nani kuti ndinge ndichingoita zvachinoda chikwambo ichi pachiri pedo kudai. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma zvevedwe, hanzi shamwari dzangu dzinofamba neconvoy yema-VW amaroko. Hanzi motikari dzacho ndidzo dzidzi dzemazuva ano, hanzi dzemaziso makuru. Ndedzipiko idzodzo motikari dziri kunzi hanzi maamaroko emaziso makuru? Hei, zvakangoma zvevedwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi chikwambo ichi chava kuda ropa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndine a very short confession yangu yandiinayo. Mukomanashe, ndinoda kureurura zvinhu izvo zvandinoita. I know kuti zvinhu zvandiri kuita zviri kuparadza misha yevanhu vakawanda, but I can't stop. Zvinhu izvi ndo zvava kutondikontrola. Zvakaitika kwandiri mukomanashe ndezvekuti munongozivawo kuti isusu vazhinji vanhukadzi vari kurarama vari muno muSouth Africa inhawo yekuti takabudawo muma-first marriages tashungurudzwa, saka mukuzonofamba tinongofamba tiine that bitterness. Ndakati ndauya kuno mukoma handina kukwanisa kuonawo varume vainge vachitondida zvechokwadi. By the time that I realized vanhu vazhinji vainge vava kusada kundiroora, so bitterness yacho yakazongoramba ichiwedzera mumwoyo mangu, ndichingozviudza kuti varume vose ava vangoripo pakuda kundishandisa. So mukoma, zvandakazoita ndezvekuti kunoku kwatiri kuCape Town kune vamwe madzimai avo vanozivikanwa nekubatsiridza zvekare nekumutsidzira marelationships aya anenge atonhora. Saka even though at that time ndainge ndisina a serious relationship, ndakabva ndavasvikira madzimai ava, vakabva vandichaja mari iyo inokwana kuita 2200. Madzimai vakabva vati kana ukandipa mari iyi ndinokugadzirira zvinhu zvako, because ndaona already kuti hausi kufambidzana nemunhu one, une vanhu vako vakati kuti vauri kufambidzana navo, ende handingakujaji uye handingakushore nekuti iwewe ndiwe unoziva kuti why uri kuita zvinhu zvakadaro. Madzimai vaya vakabva vazondipa mimwe minamato, because ndakavati madzimai, mari yacho yekuti ndinge ndichizokupai ko ndingaiwana kupi? Vakabva vati ndinoda kukurakidza simba raamai Maria. Vakabva vazondipa mimwe minamato, vakati minamato iyi imwe unoipfeka kusikarudzi kwako, imwe yacho ndiyo yauchaenda kunorasa kugungwa. Ndakabva ndazomhanya mukoma ndakubva ndanorasa mishonga iya kugungwa. Ndakangoti ndichingobva kugungwa mukoma ndichinotarira foni yangu, ndikabva ndazotoona kutoti painge patori nemessage ye-e-wallet yainge yabva kune umwe muchinda uyo wandinodanana naye even though he is married. Ndakafara mukoma, ndokubva ndadzokerako kumba kwavo madzimai. Musi wacho iwoyo ndakatorarako kumba kwavo because painge paine vanhu vainge vakati one day. Saka takazoti tasara tiri 2. Madzimai ndo pavakabva vazobudisa chimwe chehandbag. Vakabva vati muhandbag umu mune ivhu ririmo. Vakatanga vandibvunza kuti mhiko dzacho ndinozodzigona here? Ndikabva ndati hongu. Ndakati ndati hongu, ndo pavakabva vazovhura handbag iya, vakabva vati ivhu iri ndakabva naro kumusha, ndakanoritora kumakuva. Mukoma, ndikabva ndati
madzimai zvinhu izvi zvamava kuda kundiitisa zvinotyisa. Ivo vakabva vati hazvityise, vakabva vati iwo unofungidzira kuti vanhu vose ava vandinobatsira vanodanwa nani. Ndikati ko vanodanwa nani, handiti munogona basa here? Vakabva vati navowo vanotombofamba vachitoendawo kunoshandwa zvekare vachitoshandisa ivhu iroro. So mukoma vakabva vazondipa ivhu riya, vakabva vati ivhu iri rakanaka sei kana kuri kunzi ndikapota ndichiri mwaya muface powder yangu. So mukoma ndo zvandinoita izvozvo, ndinopota ndichitora ivhu iroro ndobva ndari mwaya muface powder yangu, then ivhu iri rekumakuva ndo rinozondibatsiridza kuti ndinge ndichikwezva varume, ende kunyanya varume vevanhu, nekuti ndo vanokasika kubuditsa mari because anenge ari pakukunyengerera. Boyfriend inonetsa kuti ikubuditsire mari munhu anenge ari single because ane mikana yekuita mamwe magirlfriends akawanda. But vanhurume chandakadzidza pavari, varume vanenge vakaroora, iye anongosarudza kuwanzo kuita girlfriend yake one because anenge achitya kubatwa. Saka kana akagara asangana nemukadzi uyo anenge achirakidza kuti iye anozvinzwisisa, haangofoni, anounderstanda kuti he's a married man, anobva aramba akabatirira pauri. So varume ava kuti varambe vachingondipa mari, zvandinoita ndezvekuti ndinoshandisa first powder yangu ine ivhu rekumakuva kukwezva vo varume ivavava. Mukomanashi ndo zvandinoitawo izvi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu akomana zvakangoma, kubva kuna madzibaba, kubva kuna madzimai. Madzimai vacho vanoshandisawo ivhu ravakaenda vakanotora kuZimbabwe, ivhu rekumakuva kuti vawanewo macustomers. Hanzi kuFacebook kwavari ikoko vanoshandisa ivhu iroro zvekare. Ivhu iri ndo rinoshandiswa navahanzvadzi vedu ava. Hanzi ndinongori mwaya muface powder yangu kuti ndikwanise kukwezva varume, especially varume vevanhu. Apa vari kuti kuCape Town ikoko vaputsa misha yevanhu yakawanda nekuda kweminamato yacho iyoyo yavakapiwa. Zvakangoma hazvo vedu we.